As for the people, ndangodzoka ndichi aiwazve ndakainga kuti turu gwekupedzisira zvokwadi nhasi ndasora ndakangomira ndichionerera hangu nyaya dzikuitika asi ndati ndidzoke nditi ko nhau iyani yaMambo yazoinda nhasi kumahofisi makuru kupinzana namaminista namachii nemaministry of wakati vose imomo education nemadepartment akasiyana-siyana navamutangiri vachoni vose vainda uko. Asi tiri kundinakidza ndechekuti vanhu zvanditi vakavata vane rimwe divi vachiti ava Mambo varesha kuti vakurosa road. Nhasi vangaita sekuti vari kusapota kuti aiwa Mambo vangu vari correct kana kuchinzi ipo pakati kwazvo nenzira yakati kuti ivo varenga gwaro resection vakati section iyi inotaura zvakati vachihwengwerudza varipo pashi. Zvakuda kuhera kuti zvinizvi handisi kutaura zvinhu zvemusoro wangu. Vahwengweredza kudaro vakati ndabuda nemhaka yekuti ndawa mashoko ataugwa navanhu veeducation vachibuda mukati mechiofisi kuda vanonoka kusvika time yavakava vakanzi vasvike kumahofisi vataurirane kuda ivo vazosvika mwadi vatopedza meeting yekutanga pane kuti vachigara kuya vachihwisisana kuda vatadza kuhwisana. I have no idea as at the end of the day avo vamutangiri pavanga vachiitwawo interview yavo vataura vakati aiwazve pane zvinhu zvese zvikuitwa izvi nhau yanga itika ndeyekuti Mambo kanga vatitini ndinoda kuiswa magetsi inini zvinhu zvamagetsi kunyanyanyanya chaiwo asiri amasola ndogona kuzoti vhiringei kuti ndinge ndichihwisa kuti matems avanga vashandisa achoniwaya ndeyekuti kudini kuti vanoti ndakandaita ndazadzikisa ne1 chimwe chachoni ndakakoniwa kuti aitransfoma yavaida munharaunda mavo imomo ndokuzokoniwa kuzozviita vadero pepe ivo vaida zvakare kuti vana vavo vanga vachidzidza mahara pachikoro zvorevera kuti kana vakati vana vavo vanga vachidzidza pachikoro kuri vakuti hatisi kuziva kuti vana havangani kuda kune mwana wekutanga wepiri wetatu wechi4 wechi5 wechi6 tobva ipapo toenda pane mwana womwana kudari kufanira kudzidza pachikoro pamahara. Now zvakureva kuti vaifanira kuti agreement yavo consensus agreement yekuti vanhu vachanga vachidzidza pachikoro apapa vachibva kufamily yekwana Mambo vanenge vari vangani peye vaviri here kana kuti vatatu here kana kuti i6 here peye kana kuti kuri kunzi 1 person ndio watinotora kubva kumhuri iyi peye kana kuti it's only a once off due ngoti tinongotora 1 after that hakuna mumwe mwana watichatora kubva mumhuri yedzinza iri rekwana Mambo nekuti kana uchinzi imhuri yedzinza rekwana Mambo inenge yakakurisa tiri kureva nhema kune vazukuru vanavanasisi vanavatete saka vese havagoni kuzoti vabenefite for free mukati meRiverton ndo iri mukati mechikari mumanhu aJehovha. Saka isu tikatora kuti ichi chikoro ichi chati vanhu vanobva kuHarare Bulawayo Mutare vese ava vari kuda kubenefita nechikoro ichi toti zvakare poenzwa vanhu vari kudzidza for free zvinoita kuti munhu abhuroke development kana chikafu chachoni unochidya chikafu chani nekuti paboarding pane pakudiwa zvikafu zvakawanda zvine svika ipapo saka vanhu vanga vafanira kubenefita for free. Saka izvozvo ndozotaurwa navanhu kuti hazvigoni kuti zvidero because now it's a private entity haisi government school hamuona manje. Saka vamwe vari kukomana vachiti no $800 is too much kwataunzi $800 yakawandisa for the school fees kubva kare sezvo tazonzwa kuti Riverton yane zvikoro zvakusvika kuma434 iwayayo zvoreva kuti vanhu ava vakava vachipinda paRiverton kuafoda kwavanga vachiita ende hakuna munhu unogona kuti aende paRiverton asingazi kuti school fees yandiri kuinda iyi ndinoiafoda yakati kwete nekuti ngati malocal people havakwanisi kuzonge vachibenefita mukati mechikarigana cheRiverton kukanzi aiwa varipowo nekuti inini moza ndakazozvidzidza izvi kuti pese panoitwa boarding school malocal people anofanira kubenefita ndakatozozviziva ndonga 3 years ago ndasingazvizivi ndakatozoziva kunzi panitori neuyu paSilvera mission pepe ndakapainda this other day totoona pakatonyorwa intake yemaday scholar tikatoti asi vanoita 2 maintake vanzi yes nhasi izuva remaintake emaday scholar after that kwakuto intake yemabhodha vanotori neintake dzavo dzakatosiyana vachitoenda kumainterview that day randakatosvika paSilvera mission ndo musi wandakazvidzidza kuti vane right yekuti vanhu ava vanga vachibenefita but ivo vane nhamba yavo. For example vanegona kunge vachiti isusu we only need
10 students from the local, from the community yavakaisa ivo chikoro chavo ndo mutemo iwoyo. Saka vanhu vaitovepo. Saka ndoona sekuti ndo papachidzoko pepe kunzi pamwe kuti havasi kuafodha ndepapi kuti vange vachikwana muchikaryana cheRiverton. Ndo pari kunzi navanhu aiwazvo private. However iri private kudaro yapa mukana kuti ivo vacho veriloko vanokwanisa, asi vochibhadhara ndofunga at least $150 per term. Haimona ari mudhei anenge asiri mubhodha, then mabhodha wabhadhara 800. Kureva kuti kana vanhu vari kunzi about 150 to 180 students vakwanisa kuinda uku, meaning kuti this is a new school. Handiti kana vakwanisa kuinda paboarding apa zvinoreva kuti vabereki vari kutenderana neschool fees, kuti isu hatina mhaka nazvo. School fees iyo tinoida yakadero, vanhu vedu tinovaunza, because what they want is the good reputation yacho yakakuti kunodzidziwa kuchipaswa 0% fail rate. Hamunozviona manje. Saka ndoona sekuti pamwe ndo saka vanhu vakati isu vana vedu 100 something ivo tinovaindisa. Saka vemulocal vanenge vasingabhadhari 800 yanenge ari maday school. Saka ndikuisa kuti pavasina kuisana ndepapi hamuzvona, asi ivo vari kuti hanzi ini nhau iyi ndoda kuitora, ndoda kuinda nayo kumusoro. Ndisi kuti kuhigh court iri kati kupi kwavanoda kuinda nayo kuti inge ichiongororwa zvakare, kuti ivo vaMutangiri pavabvunzwa kuti makatora here 30 hectares dzinotaura kuti kana ndambotora 30 ndikatora 2.5 ndo yangu ini yandakatora ndikadi gasa chikoro. Veministry vakataura kuti isu chikoro ngachinge chiindira mberi, asi chikoro ichi mapepa acho anga asati apera. Zvoreva kuti mapepa asati apera vaMutangiri vakatanga kuoperata chikoro kuti chinge chichase chichivakwa chinda vachiprocessa mapepa asati apera. Zvisine mapepa ari kupeswa kugadziriswa. Hamuzviona manje. Ndo pazonhano saka vanhu mungangoblema chief vanga vari correct kudivi kwavo. However the way yavaadresa nayo kuzobloka vabereki nekuita drama rese hayaifanira kudero, asi kudivi kwavo vanga vari correct. Hamona havasi wrong, vari correct. However vari correct kudara vaifanira kuti ivo navaMutangiri votorana vaenda kumaofisi vondopedzerana nayo kumaofisi kuti aiwa zvinhu zvakamira zvakadai pobudiswana. The school is registered, so iri registered kudero veministry vati isu chikoro ichi chikaryana ndo ziRiverton, zimain Riverton riri registered and approved. Zvinoreva ndechekuti chikoro chikuru chikakura chikatadza capacity yevana yavo ikanzi aiwa chikoro ichi chinofanira kunge chichitakura vana 3000. It's an example. Riverton ngaitakure vana 3000. Ndodzoka panhau yekuti kuGlenview High 1 iya iri marare iya yakamboita masatellite anosvika handizi kuti kumangani, bekuti kuchikoro chega chega cheprimary kwanga kunotori nevana vakava vachiiswa muzvikoro. I remember that incident, asi vakabva vazozvirega nokuti kumaprimary vanga vakudzidza nevana vekusekondari. Hamuzviona manje. Zvoreva kuti isusu Glenview 4 primary yanga ine satellite, Glenview 6 primary yanga ine satellite, Glenview 2 primary school yaiva nesatellite. Kureva kuti vana ava vari kudzidza pahigh 1, asi vazvo vari kudzidza pahigh 1 havasi kuatenda malessons avo vari pahigh 1. Malessons avo vari kumaattenda vari kuGlenview 2 primary school, nekuda kuti mastudents anga awandisa. I have no idea kuti gororo vakazviitirei, but it was a commotion. Handiri kureva nhema nekuti primary and secondary zvazvodyidzana, ende handikusi kuti maticha aizozvifambisa sei kuti ari kudzidzisa kusatellite odzoka kumain vachididi, hamiri kuti vanga vakazvironga sei. So now zvoreva kuti ministry inoti ivo vanotendegwa kuti zvavane main iri branch reRiverton rakarejistwa and approved in the Ministry of Education. Isetilaiti iyi bazi iri rakugona kuti iro vana ava zvavazarisa tochiindisa vamwe uku, asi tavaendesa uku kuvari kushanda under the satellite. Kureva kuti vana ava paform 4 yavo vanenge vasitorina maybe vanenge vasatati varejistwa zvezvonzi vane center yavo, vane votogwa nebhasi voenda kundonyorera kumain school, ndoko vanenge vondonyorera form 4 yavo kana chii. This is my analysis inini yabva muchikaryana. Hamuzviona manje kuti tinge tichionesana kuti ndo zvamahwiri andaita inini, ndo chinonzi satellite. Hamona satellite school kuna vakaita seni pamwe vasingahwisi kuti chii chinonzi satellite. Ndo Riverton. Izvi ndo zvipazi izvi zvatiri kutaura zviri kufidwa zvichibuda mukati mechikaryana chinova ndo branch reRiverton iri. Saka zvoreva kuti iri branch iri riri kusimu rakaberekwa mbune uyu muzvina registration yabereka izvi mapazi zvavo zvose izvi zviri kundofola under the main
musingwi wacho chaiwo Riverton wembinga uya unoendwa usina manisa ninoti nezvimadustun something chache ndo iri bhesi iri riri kufidha mabranch. Although school fees yakabva yadzikiswa kune mamwe mabranch kati kuzoti dai vakahwa maschool fees emain branch kubva hatizivi nokuti kudai ndofunga yange kuti kana paitwa seizvozvo zvinhu ngazvimiswe chikoro ngachivhagwe zvoenda kune imwe nzvimbo nokuti chatisiri full registered and what but zvanzi zviri kugaswa vana ngavaende kuchikoro vana havabviswi ipapo uye hakuna mwana unonzi uchanomiswa nenyoka vana vari safe and sound vari ikoko basa rinoenderera mberi. Process dzese dziri kupedzwa ndo nhau yacho ndofunga yandahwa so far so good. Vanhu vamwe vari kufara kuti magona ndo zvinoitwa izvozvo haikona kuti muda kuti mumwe chete ndio ukanganisa nzvimbo needucation nedzidzo dzavana hazvigoni kuti zvidero saka vamwe vanhu vakanzi vathrow under the bus nekuti pazobuda zvokuti maida zvokuseri zvinova izvozvo kuti vana vapinde neikira nezvine kuda mabhusita emagesi. I have no idea kuti zvimwe zvavaizvo zvaitaugwa zvioni navamutangiri zvii zvavangobuda saka kuda vana kuwirirana kati pamwe vakaona kuti izvawandisa ini ndoda kugadzira rodhi ndoda kudii zvose izvozvo hazvigoni nokuti kwakutinzi vakapinda mubani rinofudza mombe kuti dzinge dzichifura imomo saka kuda kuti mombe idzi kuti kwatiri kuita kuda dzaunda izvo zvinokuda kuti chikoro ichi chakaiswa area iyoyo kufungira kwangotaura saka vanhu vangoramba vachingotaura zvakawanda vakasi ndoona sekuti handizivi hangu kuti nyaya dzavo dzichaperera kuti asi sekuti ministry sezvo yati ngazvienderere mberi isetilaiti chikoro cheikokoko chachoni chinoenderera mberi mapepa achipedzwa kugadzwa kunzi inzi satellite of the main branch iri rienderere mberi zvotendekwa futi zvokuita satellite nekuti chikoro capacity inenge isingachadi ineyo remegwa kuti inge ichihoudha vanhu vese ivavo saka vanhu vanopavhurirwa kupfachuka kune koita vana vapfachuka vachibva muchika vawandisa vana havagoni kuva congested panzvimbo 1 hani munozviona manje saka vanoenda kune mamwe mabranchi ndizvo zvacho izvozvezvo zvazobuda musarudzi saka ndizvozvo guys for the people. Bye bye.